vamwe kuncha kinte, vamwe voti kuncha, vamwe kuncha kinte. Ndo vari kubvira saka rega vatsve vadhonza tambo. Ngoma rega ndipushe anogara hari up like 7 kwete 17. Chirekisini vadhonza tambo. Imagine vatapusha zvinhu voti watatingi. Ndiye kundai mwana warisi pabata newastembeni ikrim neaisi. Ndopayepa vachururuka shuka kuchururuka shuka shuka yochururuka zvaetwa manake mabobambo manake mabobambo manake aya mabomudhara manake musatione mahara manake mabobambo manake aya mabobambo manake aya mabobambo musatione mahara. Wona mahara anogara hari happy like enda pasina favor ingwa flavor.